Magadi yaskana. Ndiripo magadi yenyu prophet. Makasona ngautaura nenere. Chokwadi. Mwana unyane makuru mangana. Ane gore 8. Gore ne 8. Yes, prophet. Baba wake varikopi? Vakatiza ndine nhumbu prophet ndibatsire. Ane surname yakuti moyo ndiani? Ndini prophet. Ko baba vacho? Ndi moyo foot prophet. Ngofanana kumasurname. Ndine urombo kukutaurira kuti handizive kuti ndochitaura sei. But am I correct ndikati mai vako vakaita kumitiswa panhumbu yako? Ichokwadi prophet kumusha kwa baba ndinotokurirako. Na nguva yese uri kunetseka kuti why murume mukomana uyu asina kuzombokuroora angonzwa kuti une nhumbu? Ichokwadi prophet ndototi mundibatsiro munhu waMwari. Nokuti ndaoneswa kuti mukomana uyu wakazvidiscover kuti uri hanzvadzi yake. Prophet ndibatsirewo prophet. Ndibatsirewo prophet anambobvira mbonditaurira handizvizivi prophet. Ndibatsirewo munhu waMwari anobvira anditaurira ngwese ndikunetseka kuti sei akanditiza prophet. Ndikunetseka chokwadi munhu waMwari mupfungwa dzangu kuti sei akandisiya kushoreke here chii prophet handisi kuziva. Nokuti ndaoneswa in the realm of the spirit mukomana akati ndaziva kuti ndamitisa hanzvadzi mutsvagiridzo dzake ndobva wadisappear ndokukusiya uine nhumbu kusvikira mwana wako akura. Saka kutaura kuno kwandiri kuita mwana uinaye mwana wemakuna nekuti wakamubereka nehanzvadzi. Mai vako dai vanga vakaita kuti uzivane nevamwe vana. Mai vako dai vakaita kuti uzive baba vako, nhasi unoyu ungadai usina kuita dambudziko. Nokuti mai vanotoziva baba, ndosaka masurname akafanana. Prophet ndibatsirewo prophet. Kana tikaita zvatinoita mudzimba zvakanaka, asi ndinofunga kuti zvakanyanyisa kunaka kuti kana uine zvawakaitawo semubereki vana vazivane muavoid makuna. Mvura inaye nezviitiko zvakafanana izvi. Ndakukubatsira. Batsirewo prophet. Asi approach ndeyekuenda kunotaura namama kuti zvinhu zvibude pachena izvi zvigadziriswe nenzira yazvichagadzirwa nayo. Nokuti ndaona uchichema uchidai murume adzoka, asi ndanga ndichinzwa izwi richiti ko murume here zvaari hanzvadzi. It's so painful. Rangandinamata uyu muchengetei nezita raJesu. Nasuno nyaya dzake zvadzabuda pachena kudai chidzigadzirisai. In Jesus' wonderful name I have prayed. Amen. Goodness and mercy, Prophet wefriday, the Goodness and Mercy Ministries. Vanokuunzirai Restoration Night, wefriday, 31 October 2025. Goodness and Mercy Ministries. Pakona pa High Glen Road na Mushayabande. Pa number 11403 Mushayabande Road, Glenora B, Harare. Restoration Night, PAGOODNESS and MERCY Ministries. Ngo9 ntambama kuze kuse Pungwe udzanayi Pungwe mwine munhu waMwari Prophet wefriday. Restoration Night, wefriday, 31 October 2025. Kuti munzwe zvizere fonai pa 0712 528 094 kana pa 0778 059 270. Prophet wefriday vanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa.